Who is protecting him there? Masoja. That's the effect. Hapasvikiki pana Geza paipa. Ndipo pasina chato miwe pacho pana Geza ndo pakunzi apa miwe. Apakato miwiki izvezvi. Because hakusvikiki. Saka zvoitwa sei? Takuti here the state is captured. Kana makuda kutenderera nerimwe side. The effect of the matter, Madarawa should swallow the pride. Sit down. Ngavataurane shumba Murambwe kana vachikondinya vachitungamira Zimbabwe votungamira Zimbabwe zvichienda kumberi, but peace yaitwa kwete zvokuda kumbonyadzisana izvi zvokumboti maZimbabwe dauta. Honestly zvatiri kutoona zvinobva zvokuti kana zvikasvika pakuti vaya vandosvika pa 48 hours kana 72 hours zvadzo Geza vasati vamubata, zviri kutaridza kunyika kuti Geza uri kupisa kudarika moto wepasitofu. Uri kupisa Geza, watotadza kutosungika. He will be the second to be immune to prosecution after or before the president, because what one executive authority mudhara iwewe yaGeza uya. Yeti vanhu vane vasiri kuda kuona kuri kubva nenyaya iyi inotonde ma-invisible forces behind it. Iri kuda chii? Haizi kuda zvichiita vana vamutsvangwa izvo nana marapira izvo zvekuuya kumberi womboti puresa chakazodai vava papuresa papa. Let me tell you the real fact. 2 o'clock today, 13 February, PAZANU-PF headquarters, all the journalists and the nation at large were expecting to hear the position of the party kuna Geza. Vana vamutsvangwa vaiva kuti we will not be drawn kuma political matters. Nyaya yesuccession yakataurwa kuBulawayo zvikatopera, but hazvina kupera. Muri kuti yakataurwa kuBulawayo but iri kudzoka naGeza. What is your position? They are